baby. Oh, go on. Yes. Urbo. Urbo. Yeah. Tsano is. Let's get a bone. Murraze? Go. Tuba. Handed. Musarro bozanos. Tuba. Kupi? Komurwene. Baby, uyu ndiye Pfumbu kanzvadzi yangu. Anotedzana na Skala. Andikumuziya. Ndiye mukoma wa Skala. Muningi nani mukoma? Muningina. Alright. Saka varuta sei? Tukusiya papa. Tikuenda naye. Aiwa, unoenda kupiwo Tsano? Baby, tinongoenda naye kazi. Andorapa ikwe. Anorara kapambed, papa pasi sitorara pambed. Kushibasira ndiye hanzvadzi yangu. Takabuka for 2 people man, room 1 man. Hazvina basa kana iye. Chichikumita zota sari. Aiwa, kuti asari ega pamba azviite. Nemake? Mwana zvi. Irozi murume irori ndora kuti mwana. Shamba mama wakatoya. Skala ndo. Aenda auto. Mama wakasvika ari ega. Tsano Pfumbu. Tsano. Amusida kusara here Tsano Pfumbu. Da kuenda Tsano, da kuenda. Ayo, ndondowari tokusira mari chikafu. Bina nchazongonodya naye chiko. Dondo anosara. Tokusira mari chikafu. Andi. Sarandi. Tsano abana nda kuenda. Ingosara. Isara. Sambonzwe zvako Pfumbu akwe. Siya inganga kubvuma wani kusara. Azvito tasara ari 1 kana but iwo ndiori kumuzira akubvuma wani kusara. Sara ndobvuma. Ayi. Sandiri wani Tsano. Unoziya mama vakadzoka iwe. Kana yekomane. Nani zviri prince kwa busy. Andidi. Iwe. Ndiri mani narini. Ndecha nharo dzei. Aiwa, saka ndosvika ndichirowa. Takabuka for 2 people. Ndosvika ndichirowa nekuti ndasiya mwana. Takabuka for 2 people. Zvina ndienda ngundiri 1 tsvaka someone wenda. Someone anengani? Kana ngokanzura. Zvitori nani muende muri 2 indosara pamba. Sari nani zvenyu muende muri 2 just because nina. Aiwa. Sara, orichisara imese muri 2. Burukai muta. Hapana kwani tukwenda sha. Sara imani, chisarai. Aiwa, ina ndiskwenda. Sara ichisara imese. Nenda kupi kwewe tata mbuka kutanyoresa futi masitoti tukwenda. Aiwa, Sara ikabhozisa tikamboende tese. Toenda tese kupi? Kwiwe idi kungo alright. Sikokundo burukai motikari mangu mandi. Maria mupe nitokwana kutoti imwe room morara zvake mu next tongoenda naye. Imwe room kutasa $100 number 20. Unopengerewo. Baby wengowedzera kana ichiko. Iwo kuwenza nyaya mani. Ga bvuma kubuda mota mangu mani. Hande zvawe. Tinipa kwa mari yangu. Mara idzoki. Ayo ndipe mari yangu mani. Tsano zimara idzoki. Ane ungafotonetsera tikoti. Ayo ndipe mari yangu mani. Tsano zimara idzoki. Ndiyo ndiyako mari yacho. Chinhu chako ndechangu. Saka ndipe danana. Aiwa mani yo chamari. Tsano zimara yacho. Wani waramba kudzoka. Zvirako ndikuvhurira. Waramba kudzoka ere. Ayo dzoka mani kuno kumani upseke wangu. Mara shadzokiri kuwana. Ndaenda ndidzoka ini. Ndaenda ndidzoke.